ndoda kuti munyatsobatisa nyaya yedu kwairoda kuenda ndekunana sekuru. Ndo musoro wenyaya wakanyorwa apapo. Musoro wenyaya wedu vana sekuru vari kubatsira vanhu here? Zvechokwadi vana sekuru ava vane zvavari kubatsira here? Ndokune nyaya yedu. Saka ndiri kukupa example yenyaya yamakaona. Ndichanatsa kuiexplaina nezvakaitika zvese ndisingamhanyi hangu, nekuti nyaya yaisisipo panapa paYouTube, ende chakakonzera kuti isavapo ndivana sekuru futi. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, utindi TV yasata, otende, otende, otindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Nhasi ndoda kumbokurukura nyaya yandiri kufunga kuti inogona kumutsa muromo kana kuti inogona kukonzeresa. Kutotangira mucomment section imomo ndo muchatangira bongozozo racho kubuda kunze zvichienda zvakadaro. Nenyaya yekuti zvandichataura panapa zvichandoprovoka Satan. Satan achagumbuka. Ende kana Satan atsamwa, unotsamwa ari muvanhu. Muromo achashandisa kuzvidifenda miromo yevanhu. Nyaya yandinayo ndeana sekuru vari kuzviti vanorapa, vari kuti vanopedza matambudziko. Vamwe vanoti vanotumira nyuchi, vamwe vanoita matare akasiyana siyana, vamwe vanozviti masvikiro. Zvakawanda wanda zvatinoona pasocial media pavana sekuru ivava vachitaura. Ende mikurumbira yacho yese vachizvipa ivo. Handina kana mumwe wandakazombozwa achipa mbiri kuna Jesu. Zvinogumira pavari kuti ina handibviri ini ndinodai ndichidai. So nhasi ndati ndimbobata zvinhu zviri kuitika ipapapa, timbovhurana meso tichibatsirana. Ndiri kuda kuti dai Mwari andibatsira ndisaita kupinda mumaemotions, nekuti ndine imwe iri kutondibhohwa zvisingaiti yakaitwa nana sekuru ivava yandichada kuexposa panapa nyaya yacho. Asi ndisati ndasvika pane iyoyo, ndoda kumboti tine nyaya yatafadzwa shamba natapiwa makore yemusoro nanhasi usati wazikanwa kuti uri kupi. Ngatimbopfuura ipapapo. Tine nyaya yakaitika kuguruve yebhinya iri rakazobva kubatwa iri. Tichada kudzibata nyaya idzodzo. Asi regai ndimbotaura nyaya yakabuda pano pautindi TV kuti munyatsondibata nekunzwa kuti ndiri kumboti chii. Mugore ra2024 kana ndisingakanganisi gore racho, ndisina kupotsa, kana ndapotsa mondiregererawo, asi I'm sure kuti gore ra2024 kwakaitika nyaya yekuti tine vamwe mai vakavingwa nema-armed robbers. Vavingwa nema-armed robbers ndobva vatemwa gumbo iri nebhemba. Varume ava vaida mari ende vanga vaine information yekuti mumba umu mune mari, vaita zvegold. Saka vakazokwanisa kuti mushure mekutema mai ava, murume wacho akanga aenda kumarket kundo offloada gold, ndo paari kusvikawo vakamuroera ambush, vakabva vatora bhegi rari ne 15,000 US. Vakatora mota yake Serena Toyota, Nissan Serena vakatiza nayo ikambotrekwa here ikazopedzisira kuonekwa kunana
Norton huko. Ini ndobva ndavafonera mai ava nekuti taienda kuchechi kumwe chete navo. Ipapo ndakavafonera. Soko rekutanga randakavaudza nderekuti imi pese pamaishanda maibvisa chegumi, tithe, bhuku raMalakai rinotaura richiti ndichadzinga udyi nekuda kwechegumi. Handiti number 1. Number 2, mwaipa mari yenyu yaishanda muimba yaMwari, panoda kuvakwa, panoda kuitwa icho nechocho, panodiwa mari, ende motikari yenyu iyi yaitakura zvimwe zvinhu pachechi nevanhu vaMwari. Panonida transport, maishandisa maresources enyu. Saka nekuda kwaizvozvo, Mwari ndiye achanyara, isusu hatisi kuzonyara. Mota iri kudzoka, vanhu vari kubatwa. Kunyangwe vashandisa mari, asi vanhu vachadini? Vachabatwa. Zvandiri kutaura izvozvi ndakazvitaura musi wakanga wadiwa zvinhu. Ende vanhu vakambotanga kugamuchira. Munoziva kugamuchira kwedu isusu maAfricans. Nyaya yangu iri dosvika kuna nasekuru, munandibata mugarisikai zvenyu tinyatsokukura zvakanaka. Hatidi vanomhanya. Kubvuma kwedu maAfricans ndekwekuti tinenge tichitesta. Hatina faith yakanyatsa kuzara pana Jesu Kristu. Tinotoda kubatsirwa nerugwaro runoti kuti mwoyo yenyu irege kumanikidzwa, tendai muna Baba mutende nemwandiri, nekuti kutenda tinako asi tinotenda muzvinhu zvisingabatsiri. Saka ndatsanangura saizvozvo kudaro. Vanhu vakambozvitenda vashoma, asi kutenda kuya kwakaenda kuchindopera, nekuti vanhu ava kana ndisingakanganisi pakandopera dzinenge 7 days ukabva kwanyararwa kuti zi. Mushure mekuvavimbisa kuti zvinhu zvichadzoka uye vanhu vachabatwa, ndandasirira mumota mamuine kunga 10 bags dzechibage nedzimwe mbatya dzekupfeka, uye papa ine mafoni anenge 3 kana kuti 4. Zvazvekare muita muchindiregererawo. Mushure mekunge ndavavimbisa kuti ndoda kuti munyatsobatisa nyaya yedu kwairoda kuenda ndekuna nasekuru. Ndo musoro wenyaya wakanyorwa apapo. Musoro wenyaya wedu, vana sekuru vari kubatsira vanhu here? Zvechokwadi vana sekuru ava vane zvavari kubatsira here? Ndokune nyaya yedu. Saka ndiri kukupa example yenyaya yamakaona. Ndichanatsa kuiexplaina nezvakaitika zvese ndisingamhanyi hangu, nekuti nyaya yaisisipo panapa paYouTube, ende chakakonzera kuti isavapo ndivana sekuru futi. Saka tiri kuenda nenyaya yedu. Mushure mekunge ndavavimbisa kuti zvinhu zvinodzoka, inini handisini ndaida kudzosa zvinhu. Saka zvandisirini ndaida kudzosa zvinhu, ndakati kwavari ndikati taakuenda mugomo tondotsanya, tondonamata, tiudze Mwari kuti zvinhu zvidzokezve. For sure takaita mazuva edu anenge 3 kana kuti 4 handichazivi, tichimukira tichindokwira mugomo tichinamata, tichindodzoka kumazuva rodoka, tichienda tichikwira mugomo tichindonamata, takazvinyima zvekudya, tichindodzoka kumazuva rodoka. Tapedza izvozvo, hakuna nemhinduro yakauya. Kwakanyararwa kuti dii, kunga Mwari akashanya rwendo, kunga Mwari akambofa, kana kuti kunga Mwari akarara hope. Pakanyararwa kuti dii. Ndobva zvindasimbisa umwe munhu ari kutsanya nekunamata achifunga kuti hazvina mhinduro. Zvine mhinduro. Mhinduro inouya. Saka inini pakarondwa mota, zuva rakabiwa mota, mapurisa paakateera mota kuenda yakaenda nerodhi yeHarare chibva mwaMutare. Ipapo ndaivapo. Tikatosvika mwaRusape,
vachicommunicata nevaitreka. Kune cyber kamazuva anaya vachitreka mota iyoyo nemafoni aivamo zvese zvichitrekwa so takatosvika Mwarusape tine pfungwa yekuti tichavabatira Mwarusape nekuti vakamira maningi Mwarusape pabhawa. Ndofunga vaimbonwa doro sevanhu vanga vane mari dzavo. Saka takapesana navo nguva padiki takavabatira Mwarusape. Asi isusu taiva nejinja rekuti chero kusvika kuHwange, chero kusvika kuKariba, chero kusvika kuBeit Bridge hande. Ende hanzvadzi yemudzimai uyu yanga ine mari yechiti ndinoisa fuel chero kwese kwamunoda. Saka ndakabvapo ndatomboita kakugumbuka nemhaka yekuti mapurisa akangoti aiwa no don't worry ngatidzokei. Izvo vanhu vanoziva mushandire wavo, isusuwo nekuda kwekuti tirikudoti munhu abatwe takatombobhekana vachiti ngatichidzoka. Kuvaroti ngatidzoke sei mota yetrekwa yanzi yadarika togende reRusape manje chinguva chidiki zvikanzi yamuruwa. Saka ngatitevere mota chero iri kuoneka chete, ngatiteverei. Iwo ndobva vati no ngatidzokei. Saka patakadzoka ndo patakandoita zvekunamata izvi. Tapedza zvekunamata Mwari ndobva anyarara zvake kunga asina kunzwa. Right. After dzinenge 5, 6, 7 days takatanga kunzwa kuti vanhu vabatwa. Ndikandoenda ndikandokurukura namai vaya futi ndikavabuditsa panapa paUtindi TV. Achitsanangura mubatirwa wangu aitwa vanhu ivavo kuti mukomana akatanga kubatwa anga apa girlfriend foni, girlfriend ikazobatwa zvikazodai kusvikira vese vabatwa. Right. Pavakabatwa takadzoka tikarumbidza Mwari tikati hama dzangu Mwari wakadini wakanaka. Ngatinamatei Mwari. Mwari anopindura nemoto. Tarisai zvaitika vanhu vabatwa. Mota yadini yadzoka. Zvimwe zvinhu zvadzoka zvisichari hazvo mari asi zvakanga zvatengwa nemari yacho, zvimwe zvinhu zvacho zvakadini zvakadzoka. Handiti. Right. Tichiri muprocess iyoyo yokuti tinzwe kuti vanhu ava vachatongwa sei, zvazodini. Ndakafonerwa nemurume wamai ava. Zvikanzi ndatumwa nemaCID ari kuita nyaya kuti chimbobvisai nyaya iyoyo pamedia. Nechikonzero chekuti pachine mainvestigations ari kudini ari kuitwa. Saka chimbobvisai nyaya iyoyo paTV. Ndikati kana rabva kumutemo vanoziva mashandiro avo ari kuita, but ndakambozvibvunza but video redu ratobatsira rine zvakawanda zvanga zvakarikomberedza zvaibatsira even musociety ende zvaibatsira futi kuti kana even vachida kuwana information yanga iripo ipapo. Tatakaritora zvine unyanzvi. Ndofunga vakawanda munoziva. Ende inini ndo video rakanyanya kusimudza channel yangu. Iroro video iroro. Madays acho iwaya bozi yanga ichakati derere but ipapo yakabva yatatamuka. Nokuti vanhu vakaona kuti apa pari kuitwa basa zveshuwa apa. So ndakabva ndamhanya ndikandobvisa ndikati no hatisi kuda zvekunetsana nevanhu, ngativhise ichi mavideo iwayo anenge anga ane part 1 part 2 ne3 vatabvisa kuda kuti tibudise part 4 yacho ende tiri kutotsvaga futi murume wacho iye kuti tizokurukura naye. So ndobva tabvisa. Right. Tabvisa tagara. Ndakatanga kuona ndichifonerwa nevamwe sekuru. Pakatanga kuita vanhu 3 vakanyora mucomment section before ndisati ndabvisa video, ndisati ndafonerwa nemurume uyu. Sorry ndakudzoka kumashure. Pakatanga kuita vanhu 3 vakanyora mucomment section zvikati no, Mwari upi wamunoda kukudza nekupa mbiri. Murume wamai ava akaenda kwasekuru Tashu. Mumwe ndobva ati kwete hakuna zvakadaro. Mumwe haana kupikisa uyu akangonyora zvikazi murume uyu akaenda kwasekuru Kanengo. Mumwe ndobva anyora zvikanzi murume uyu akaenda kwasekuru anzani kwawo zita racho rikaenda kuudzai. Vanhu vari kunyora mucomment section. Handiti ka vanhu vari kunyora pai mucomment section.
mushure mwemakomenzi iwayo ndo pandakafonerwa nemurume wacho kunzi bvisai chinyi video, mapurisa ati tine zvatichiri kumboita, pandabvisa video. Mushure mekuti garei ndoda kuti muone mushure metati gare ndakazofonerwa nana sekuru. Vana sekuru vanenge vakasvika 4 vachindiudza kuti zvamuri kutaura zvekuti Mwari kunamata wati hazvina zvazvinoshanda. Vanhu vakabirwa vakauya kudare kumatare edu tikavabatsira. Uyo ari kuti akauya mudare mangu ndikavabatsira, uyo woti akauya mudare mangu ndikavabatsira, uyo ari kuti akauya mudare mangu ndikavabatsira, uyo ari kuti akauya mudare mangu, vakasvika 4 vana sekuru. Pa4 ipapapo umwe akanyepa zviri wese ndeaitaura zuva rataiva nemudzimai womugomo kuti achiti vakasvika murume uyu nemukadzi wake mudare mangu ndikavabatsira musi wakati. Handina kumupikisa, asi ndakaziva kuti ari kunyepa zvinobuda mupepa, nekuti zuva raari kutaura iroro mudzimai wacho ndatori naye mugomo netimu yatainamata nayo taifamba tiri 8. Saka zuva raari kutaura kuti mudzimai uyu wekutemwa uyu ndaandinaye mudare mangu, inini ndaandinaye mugomo nevamwe vanhu 6 tiri 8, madzimai 4, madzimai 5, varume 3. Saka vakaramba vachifona, vana sekuru vaya vachifona. Kusvika chokwadi chazobuda manje chekuti no, murume uyu paakandifonera achiti bvisai video nekuda kwokuti vana mapurisa achiri kuita investigations, yanga isi nyaya yemurume uyu. Anga audzwa nana sekuru ava, vamwe vacho vana sekuru ava. Handizivi kunetsana kwavanga vakuita panyaya dzemari, kuti kana usina kutipa mari chibvisa nyaya yawakaisa pamedia. Handizivi kuti kusabhadharana kwavo nekuzoti chibvisa nyaya iri pamedia zviri kulinka papi. Saka ndakazobatanidza ndikaona kuti no, iproblem yekuti vana sekuru vaona kuti Mwari ashanda pamunhu. Mbiri yatadza kuenda kwavari, nokuti vakatotaura pachena kuti waifana kudzoka uchitaura ndakabatsirwa kwanhingi. Handimazvona, waifana kudzoka uchi. Mushure maizvozvo vandifonera vanhu, ndakati ndaakufonera futi mai vaya nemurume wavo ndivabvunze kuti iya zvataiswero tsanya tichikwira makomo, heya mwaenda nehweseri muchienda kun'angaso. Murume wacho ndobva ati, murume wacho anambonditenderera, akabva atotaura dzimwe n'anga dzaakatotaura 3. Ndakambosvika kwanhingi, ndikambosvika kwanhingi. Yacho yakaita drama so. Saka murume handina kumushora hangu, nekuti watainamata naye isusu mudzimai, murume aiuyawo kuchechi pano neapo, asi patiri aipretenda as if haana kwaakamboenda. Saka zvikanzi akutotanga kutocomplain achiblema vana sekuru ava. Zvikanzi vana sekuru vakandinyepera zvinhu zvakawanda, vakatora mari dzangu dzakawanda, vachitondipa madays ekuti musi wakati mbavha dzinobatwa, musi wakati mbavha dzinobatwa. Madays aya ndobva apfuura. Handiti madays apfuura manje. Isu tiri kungonamata every day. Handiti isu hatina zuva nekuti tinonamata toudza Mwari. Mhinduro dzaMwari dzinouya dziri 4 kana kuti pamwe pacho dzinouya dziri 3. Hongu kwete chimbomira kana kuti ngazviitwe. Handimazvona. Saka taingotarisira zvese zvizi, asi tairamba tichinetsa kuna Mwari, tobva tazowana mhinduro yasvika. Saka pakadaro panounza confusion yakasimba yekuti uchiziva kuti nokuti isusu tinenge tiine confirmation matiri yekuti Mwari atibatsira, Mwari atipindura. Uku vana sekuruwo vari kuti tisu takagadzira zvinhu zvipi izvozvo. Uyu akutaura kuti vana sekuru vakandinyepera, vakadya mari dzangu mahara. Kudya kwavakaita mari dzangu mahara, madhezi akataura hazvisi kuenderana, ende zvinhu zvakawanda zvavari kunyepa.
ende vamwe vanasekuru vacho vari kufauna vachiti uchine mari dzedu, ngatipe mari dzedu, nokuti tatakamuti vanhu vakabatwa kuzopedzisa mari. Right, ndakuenda panyaya yangu manje. Nyaya yangu iri pakuti vanasekuru vari kubatsira here? Ndo mubvunzo. Ngatitaurei mucomment section. Zviri kuitika chaizvo chaizvo. Toda zvinhu zviri reality. Vari kubatsira here kana kuti havasi kubatsira? Ndakukupai maexamples ezvinhu zvandambofura mwazviri mumashure. Tine nyaya yemusoro nanhasi usati wawanikwa wemwana, usati wazikana, but vanasekuru vanoti vanoshopera nekuona varipo. Hakuna munhu ari kuziva kune musoro izvozvo. Tine nyaya yandisingadi hangu kutaura pamwe zvinenge pride kana kuti kuzvikudza. Ndakainyarara ende ndakutofila futi guilty dai ndakazvitaura pamwe zvaitondibatsira pavidhio rinei. Yakaitika kuguruve iyi. Takangoudzana kuti hama dzangu nyika yose ngatinamate. Muma WhatsApp taiisa mameseji iwayo ende tichitonamata. Ngatinamatei. Especially pama 10 days patakupinda ngatiwedzere kunamatira guruve. Taingonamatira guruve. Handiti. Muma 10 days imomo tisati tatombosvika pa day 5. Bhinya ndobva rabatwa. But mubvunzo ndokuti vanasekuru vaya vanoti tinoona tinoshopera varipo pachiitika maproblems akadaro. Ende kune mamwe anotozi tiri veguruve, hanzi kune svikiro reguruve. Vana kule. Ngatiite zvinhu zviri chaizvo chaizvo. Handisi kuataka munhu kana kushora munhu, asi ndiri kubvunza kuti vari kubatsira here ivo vanasekuru. Inini ndakagutsikana nezvinhu zvitatu. Chinhu chekutanga, ndikarwara ndinoenda kuchipatara. Chinhu chechipiri, ndinotsvaga maherbs, mashizha, miti. Kwete kuti ngaitange yaombererwa kwasekuru, miti chaiyo. Ende ndiri kutotsvaga ruzivo rwekuiziva kuti uyu muti uyu munhu akarwara mudumbu unobatsira, iri shizha iri ukanwa rinorapa pamoyo. Vamwe ndiri kutovapa vachitopora. Nditori nematestimony izvozvo. Izvozvozvo ndibate handisi kuzviita muchivanhu. Ende handiiti matare. Izvozvo kuna vamwe achadotozofona kuti tibatsireiwo tine nyaya. Hatisi kutaura izvozvo. Tiri kutaura kuti mugwavha kana uine flu unomwa ihebhu. Handiti. Mumango. Handitika. Unobooster immune system yako yemunhu. Handiti. Uyo unorapa pamoyo. Uyo unoita kuti kana uine cancer zvidai. Uyo unodzikisa shuga. Handiti. Kutoziva chaiko miti zviri natural. Handiti. Izvozvo zvakangofanana nemapiritsi atinomwa kuchipatara. Handiti. Saka hapana chitsotsi ipapa. Patone kubatsirana zviri fair. Saka pane chipatara, pane maherbs. Hapana mitundu, hapana machira, hapana midzimu, hapana mhiko. Pane chipatara, pane maherbs. Right. Kana pazoita zvinhu zvemweya manje, zvaane mhepo mukati, kune hwani anopedza masports panyaya dzemhepo. Ona sekuru mumwe anopedza kule vari panapa. Iva garai matora nhamba dzavo kule vavo. Vanopedza kana zviri zvemhepo, hakuna. Torai pekunyorera. Ndikupei munyorere nhamba dzavo. Nhamba dzavo kule avo munodziona pana Philippians chapter 2 from verse 9 to 11. Kana kuti vaFilipi chapter 2 verse 9 to 11. Munodziwanazve pana Matthew 11 verse 28. Matthew 11 verse 28. Sekuru ava
vanonzi Jesu Kristu weNazareti akafa akamuka, vanopedza zvese, ndimupedza zvese iyeye. Saka inini ndinoenda kuchipatara, ndotanga ndaudza sekuru ava, ndopfugama ndonamata, ndapfugama ndonamata, ndoenda kuchipatara, ndikaona kuti zviri kuramba zvichidaidai, ndotsvaga vanoziva zvemaherbs vaya, kana kuti kana ndichitoziva hangu kuti pane mumango unobatsira zvakati, ndototema tema ndoisa mvura ndomwa. Zvega zviri tu izvozvo ndozvo vanoshandisa zviri physical. Spiritually toudza Jesu. Ukangodaro ukagona kunditeedzerera izvi zvandiri kukuudza izvi, watopedza. Asi pamwe pandoda kumbodzoka kujekesa pamaherbs. Pamaherbs ukatadza kupaita zvakanaka, uyu unopedzisira watofanana futi nezvatiri kuramba izvi. Nekuti dhimoni reAfrica rakauya kukoloniza miti kuti inzi inoshandiswa nen'anga nanasekuru. No, haishandiswi nen'anga ba, kana mapirisi aya yamiti. Saka unoda kupanzwisisa kuziva kuti muti chaiwo chaiwo, ndebvu dzechibage munoziva kuti dzinorapa. Imi munorasa ndebvu dzechidya chibage pepe, mirebvu yacho inotodyiwa kana kuenda koidya mumunda umwe iri fresh. Inobatsira. Maapple unoti uchidya so warasa tumhodzi twacho haturaswi, mushonga, tunotobatsira pama-acids. Hati mazvona. Saka, hazvina kana mhiko, hazvina kana chiizvo. Kungoziva kuti mashizha anorapa nekunamata Mwari. Zvatopera. Saka, kutaura kwese ndichikombera nyaya yangu ndekwekuti ngatiregei kunyeperana, tichibirana, tichivharana. Ngatizame zvinhu zviri genuine, ngatizame zvinhu zvinobatsira. Mwari wemasimba ose, Mwari werugare akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Tosanganazve muzvikamu zvinoteera. Kana muine mibvunzo, nyorai mucomment section. Pamusina kunzwisisa, ngatibatsirane mucomment section. Thank you very much. God bless you. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutakanja waya, waita mukurumbira Utindi TV amakan komana meta pagumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka tarira